before that one, like in the Kanengo town, no. Ndakamboenda nevamwe madziva so inguva tsvuku abva achi uendaona ucharwara singaite ucharwara uchirodzwa nepawest place apa pablood pazasi pegumbo zvichibatana kudai so and the sickness haisi kuzoperera ipapo chete ucharwadzwa futi nemusoro usingatomboiti obva ndipa namoto rinogeza so the same thing yavakataura iyoyo that's the same thing zviri kuitika right now like ndakaenda mumaperiods and then day 1 ndakarwadzwa singaiti and then day 2 racho ndandabuda chinenge chinyama sort of chiflesh changobuda changoti so pachikabuda peve ndakatombopera simba so ndakunochinja pad ndatochiona chitori podaiso so ndakavhunduka and then ndatochitora photo ndandaratidza bunini wangu ndandati ndokumbira kuti mundiratidzire gogo this thing chandabuda hazinyatsoziva kuti chii ichocho but chakaita kuita flesh chaicho and then gogo anoti gogo akazoratidza kana kushowa karatidzwa so this people here for 3 days reach 4 mune amazondoa amadzacho tenda pedza dambudziko reach 5 toita kuti munhu akamita izvozvo tumbati tichaita zvatichaita naye tichaita go back to sender kuti aite sei bauye ana isusu mama vakatoita zvokudedzwa kuchikoro kuti wakazoziva nyaya dzesedzi vakashedzwa vachinzi chii vakashedzwa vachinzi mwana ari kuabhuswa taitotonge isusu tisu tiri kuabhuswa like kumba ndokwari kuabhuswa atiwo vazoenda vakanaudzwa nyaya dzese kunzi ari kuti pane munhu ari kumutera akambomolesta before chichichi ndo zvakaitika shedzeresa zvezesa ako muzulu zita rangu ndanzi Patience and ndakauya panapa nenyaya yeSatanism nenyaya yekuda mukadzi so ndakapiwa mishonga ndakapiwa nasekuru yekugeza nacho yekumwa so these things zvapera zvese ndakunyasonzwa kuti nezvo I'm now free mukubva tikunzwa Sekuru akupupura pakava machi iwewo tonokutsoseko pano ukafika kumwe uchachiita pamwe one hanzi iwewo tikakubvisa panapo ukasvika kumba uchazozviita zvakare here izvi unoita dini ukutaura chokwadi ndikutaura chokwadi imwe hama zacho ndadzati mama mukanga mwana hatiuziva kuti makanga mamurasa mwana makanga mamurambira ndoda kudziva kuziva kuti muchamutambira one kuti muchamutambira here ade kumweko zvazikanwa ikoko anyare kumweko achanyara yega iye ngangobwera basi tiwirirane basi pupano iye vati ngauye chete panapa paasati apenga akanati apenga wazi akapenga nokuti akapenga azvirapika lini azvizorapike futi aleve ataurega iwe Patience mimi pamachita musangano musidamaitira paponi pamaitira musangano 1 ani musangano wenyu uyu pamaiuita nevamwe masatanist waitirwa kuru maitira paponi leo nzvimbo yacho pfuti yacho da kuidziva hanzi kuziva nzvimbo yacho iyoyo yaitirwa musangano vamwe adzive basi vamwe azive paponi dzino bvuta chino chitotani bvuta chero kuti chii nzvimbo yacho inoti chii atitani nimwezi kubva zvakureva ari kuti zvaitirwa muma5 avenues pana 5 avenue patuti marshals flats handiti Sekuru musangano vanenge vachiita sei inenge iri musangano yechii musangano vachita Satanism wavo vachita ngani yekutanana akazi naakazi
Wakawacha naurana nakazina mwakadzi pachisatanism pavo. Nankani yafuna muropa. Nenyaya dzekuti kana vachinge vachida ropa rekuti vamwe. Vankara pansi vowirirana kuti kufuna kuchita mvuto wande bulawayo kufuna kuchita accident. Kuti uchida kuti chinge chikonzera kana kuti accident nzvimbo yebulawayo. Kana nzvimbo yamutare. Kana kuti nzvimbo yekwamutare. Kana nzvimbo yamasvingo. Kana kuti kumasvingo. Basi. Ndonkani yanenge achiita. Ndizo nyaya dzavanenge vachiita ivo. Bueno. Bueno. Ewa. Zvinchitike kumwira manja. Inini na Sekuru chatitira chii. Because ndini muzukuru wa Sekuru mukuru. Ko tete munoti chikuna Sekuru nebasa rabatwa pamwana ndima yamakamirira muri. Nakutenda because choka ndechoti kuona mwana achirarama life yamudiye musiri kutodawo zvine zvichikushungurudza. At the same time ubva mazonzwo idzi nyaya dzesatanism mumapfungwa dzakayamba life yedu pane zvaari kubata somehow kumutambira techimutambira but somehow musoro medu tetane maquestions akawandisa ekuti saka dotenda kuti izvezvizvi it's been cleared toenda tonotanga kugara life yakanaka isina kufungidzirana. Otora if she wants to go SA akakwanisa kutora passport yacho nechitupa chacho amunhu mukuru akukwanisa kumeka madecisions. Yoda South Africa pish. Aditika Sekuru mashoko enyu vazukuru venyu vanosangana nematambudziko iwaya mukati meZimbabwe nekunze kwenyika. Vamwe vakapinda nekusaziva, vamwe vakapinda vachiziva. Bueno. Zvinchitika mafanano kuya basi. Zvinoitika pamashoko anoda kuti nditaure chete. Wantu akuona. Unowantu vasari kuona. Ngabwere kupano nimura za telefoni nazo. Namba dzefoni dziripo kana pane vakapinda mune zvinhu izvi. Kana muntu akapinda nekumanikidziwa. Kana akapinda nekumanikidzwa. Ngabwere. Ngauye. Kana kunze kwadziwa telefoni atiwo. Kana ari kunze kwenyika ngaafone. Ukaona muntu uchironda dzikobiri udagona chinchitika chocho. Ukaona munhu uchironda kana zvakaita semari wakarara azviite. Uchipinda mazi pasi pamasi. Uchironda uchipinda pasi pemvura. Ndosatanizimo. Ndosatanizimo yake.